me a wine so different. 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 See me and me move so different. Me a wine so different. I'm so excited, it's the weekend. We keep it 100, yeah, we never pretend. Got my friends and your friends. See that sky level, got them whining different. Me a wine so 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 different. Hello girl, hi guys. Hi guys, mamuka say, maskera say. I want to let you manage a mudari, Sirku birthday upon up. So I don't know that the good morning to show a generation to just start a shop which Amazon is a tight as Jacasiana. Eh, Asinda Iquai. Madame Dava. Daiquai says the Shona. Quite somebody says the Shona and don't Zimba because the Shona because Shamara did that from Kusiakuti, Sivanasi Savan of Zimbabwe, named Zukuno Zimbabwe. Put your own music, the one that you can dance. Guys, you've got 2,000 people watching you. You have 2,000 people watching you. 2,000 people watching you. 2,000. Hey, 2,000. Hey. But this one is not quite. You can't dance to this one. Yes, happy birthday song. Okay. Yes. I thought maybe you want to dance because people they're saying dance. Yes. They're saying they want to see you dance. Yeah. Put the song of your land. Okay, should you off this one? Shakira, tell your sister to switch off this one so that you can play this one. Ugogai, where's she? Aya. Aya said she didn't make it today. But hey, how you connected? How connected? So this fashion of wearing socks like this. Yes, we want to know. We don't know anything about your generation. That's why I want to know. Could is this fashion wearing these socks like this? Bailo change. Mama na batho ku tsela ke motswedi. Re ke speaker ra mouth. Ke connectile ka se bosheki. Sibitswang short connectile. Le tsa ga. A connect a time Bluetooth. I see.
Can you disconnect? Switch on the Bluetooth. To the Bluetooth. The Bluetooth. Blue. The blue of the tooth. The blue of the tooth. What's that again? Say it. Hey, keep this mama mngasambona. It's only about a second. Let me let you. Bizu mama. Yes. Okay, you can Bluetooth but you don't Bizu mama. Oh yeah, neto ko convince ko para let's get it papa me asola. Manashai ayudagi. Shop ayudagi. You get it? Hey. You know what? Hey, Allah, you can be. Iko guys. It's all gamus. It's all gamus. Ya tak kecil. Mana kita orang sama. Mana konekta? Kita aku nak kita. Hey, Vicky. Who is Vicky? Okay. No, she's a young sister. It's okay. We know Volume. Where? The birthday girl, the green and what, the neon green and black. The neon green and black. These are the classmates, the school, their friends. These are the friends from school. Swana kid. The one in green and black with the braids. Shakira. The skirt, the short, the mini skirt, the green and black. What's up? Hey! Yeah! What's up? My legs! This one is Shakira now. The one who's dancing now. The one who's dancing now is Shakira. Hey! I'm a piano. I'm a 2000s. You're going to change? Okay, just go and change.
Yes, more life. Go and change. Why are you not happy? Hey, Batu. Hey, go and change. You are not even dancing, why? Go and change. Right guys, akaenda kunochinja kana vadzaka kuvura vana kuZimbabwe totoridza yenyu macheso kana baba Harare toita competition namapiano kuno toona kuti ndezvipi zvinonyatsoita right pane hello si can you speak oh all right all right guys saka ndichatida kuita tikuda kuti vane vari kuZimbabwe kwane vanawo padhuze toisa baba Harare andika versus amapiano ekunoku tinyatsokuona kuti izvezvi zvinofamba sei handitika baba Harare versus amapiano toona kuti zviri kufamba sei chibhasikoro versus ivhosho hanzi gosikoro nakuchina keni tiri mulevel 1 tiri mulevel 1 saka kulevel 1 we are allowed to do anything kunoko unongoscreeniwa kunzvimbo uchipinda muarea inoyi munoscreeniwa zvakasimba saka avawo vari kuitawo yavo birthday apa ndogona kuenda mudhuze ndikanovatora zvevidhio mukanoona zvakanakanaka kwai mbota kana kutombopfeka zvemumvura handifariri kuswima panapa pane maswimming pools 4 pane 4 maswimming pools handifariri kuswima panapa because munozara vanhu vakangosenzowetegwa ndoswima kumba kwangu handiswimi pano pakadai handiswimi pano mirai ndimbokutenderezai ndikutaridzai nzvimbo iyi mirai ndimbokutenderezai anti avapedza kuchinjera ava vanotarisa zvinhu pane mafoni apa woda sara pane mafoni akawanda gaitindeko tione va okay look after your phones ne we're coming now happy birthday makati smart usana ho 34 okay Thank you. Guys, give these ladies some love and likes. She's birthday. She has just turned 34. Actually, who's the birthday lady? Oh, hey. Okay. She's birthday. She's just turned 34. But I'm Nana Kobang. You must be on Facebook, you know. You are 3,000 people watching you. Serious. On live. Yeah, this is a live. You know what? They are putting some
some love and legs for you, you see? Happy for you. Is it? Yeah. All right. Guys, to find them beruko, guys. Anzu Shivan. Hi. Okay, guys, this is the bar. This is the bar, guys. If you want to buy beer, if you want to buy beer, you go to this is the bar. You go there and you buy your beers there. If you want beers, ne? We've got beautiful creatures here, like that one. Beautiful creatures, beautiful birds. Right. Oh, what happened to the water here? Oh, they took out the water, ne? It's like so. All right. It's GPS, but they took off the water. Yes, we have this other swimming pool here, but it's like they took off the water. I don't know why. Can you see? Are you able to see clearly? Right, we're going there. Let's go to the other side. They took out some. The swimming pool is very deep. This one. And also for the kids, they took out to the water, ne? Because this one is for the kids. Yeah, for corona and something. So this one is for the kids. They took out the water. This one is for small kids, the 1 year, 2 years. This one is for maybe 3, 4, and this one 6, 7, whatever. And then there's this one for that one there. Yes. Let's go. Right. I don't know if you are seeing properly, because is there water there? They drained the water again. Oh, there's water. Right. Right. Then we have this one. This is another swimming pool. I don't know for which ages. This one, and we have also this one. Anzu camera mrukumanya ndikufamba. No, people are not using this one now. I think it's because of COVID. Look how deep it is. Look how deep it is. But they are not using it. I think it's because of corona lockdown. And then if you want to sleep here, you see those rooms up there? Do you see the rooms up there? You see those rooms, there are rooms up there, rooms all over. There are chalets, rooms, and also there's a game park here. There are certain places that you are not allowed to go. You have to pay and you go with this game, whatever, Rangers or something. So you don't just go there, but you can book here, come with your family. There are chalets, there are quarters, and then there are single rooms. Right. Get okay kune mazimba mafenda simba mazimbe ayekushata abantu vatakanofa ngoto exchange navo ivo vochinzi masimba isitochi matswana ukuthi vakashatira vatsuka zvona swai kwai they use that one and that one there. They'll use right. Apa uyarutira picture hana kana magara tachida kuinda kune kunokwirwa uko kuti unoslide kumusoro uko kuti unokwira uko chislide uko chinodonera mvura asi mira timbotanga tapinda nehandichimbopinda nepane baba machembera akabrisa magara pasha. Yeah. Where's Doidoy? Doidoy is there in the water. Very safe, Julie. Very safe. Very safe.
because there's only one entrance and it's heavily guarded, very safe. It's expensive, but it's very safe. Heavily guarded, very safe. And you can see some other people are bringing in their caravans. Kumberuko, uko na makaravan. Amendu kumaona ere. Makaravan ayo. Right. Where are they? So I have to follow them there. Okay. Very safe here. Very safe. Get in the kunewa nanukira. Vana kana galosa. Vakatitogoza mapicha vakatofira pamberi pavo. Zvaitwa isusu zvita kutotenderera ma-screenshots. Asi ndo zvinoitwa kumafaro handiti. Kumafaro vanhu munotora mapicha zvamunoda. Right in there. Hey. So they are going up there. Uko. Manje muri kuona ere kumusoro kwarundo. And then mopinda umu vachimanya vari mukati. Avo. Unobudira kumvura uko. Mira ndimira. Hey. Doi. Go upstairs. Go there. Don't cry when you reach up there when you're supposed to come down. Vanenge vachiwira imomu ndoma vanenge vachiwira. Vanowira imomu. It's in Rassenberg, Janet Nyando. Au, varikuya, au. Uyo. Bo. Ma 34 years enyaya kumwasavana ayo. Ma 34 years enyaya ayo. Vakumwasavana ne kaso ne chichi. Ma 34. Abo. Where's Kelly? Uyo. Kelly. Doi. Doi wakwira. Mukuru waje yari kutadezia ndototla kuja. Wadika wanokwira wana basa. Preview unozoya kuseri ndokudza. Uya kuseri ndikutaurire. Kam ndokuzokudza kuseri uya kuseri. Tingavingwe panapa tikaya kuzotorwa ma-screenshots. Emapicture evana ukona vana vakutenderera kuma-social media uko. Antonoziva mazimba. Ngatoona vana munhu angatokwira taxi yake kuya kuno kwatiri kuno kure kuti azotora mapicture evana ava aposte because vana vakapfeka ma-swimming costume ka. Unovaziva. Norini kana choda kupinda unopinda. Unokwira kwena ndisiri ngoda kukwira chita ine handifariri kukwira izvi. Swimming pool dzakadai dzakazara vanhu. Au vakaita line. Au. Ina hangu ndisingafariri kupinda mu-swimming pool izvi because iweti vanhu vanoweteramo vana vanodi unongoziva zvevana so asi vanhu vakuru handiona vari kupinda. Vanhu vakuru vanopinda ina hangu ndisingadi kupinda imomu. Indoswima kumba kwangu handiswimi panapa. Akudzokere Kelly. Waendepi? Handaripiwo. Adzokera uko. Preview uyana yasime. Uyandikuudza kuinbox uyana yasime.
kutai kutora palive ungatowana maghost ato angatokwira taxi ari munhu kuya panapa kuzotora mapikicha evana kuti aise kumagurupu our mentality. Hi. Now I'm just your camera lady following you behind. Yes. Remember guys, these are just kids enjoying themselves, but you know we have people who are evil, people who cannot think, people who fight Melly, and also in the process they want to fight the kids as well. So I cannot expose these kids. Guys, remember these are kids who are just, you know, enjoying themselves, and our mentality as Zimbabweans, we have a mentality whereby if I am wearing a swimming costume right now, the screenshots will be taken. Remember, it's a swimming area, will be taken and be splashed all over. So you'll be I don't know whether people will be expecting you to wear an overall or a petticoat. I don't know, but here now in South Africa is just like States, Europe and whatnot. You wear what you want, what you're comfortable in, and you do what you want, right? And nobody even takes screenshots and, you know, post them anyway, because that's their lifestyle here. Shakira, Mara, why are you swimming? Shakira, why are you swimming with that on top? Are you not supposed to take it off? I think we are. Yeah, you are. Not you think you think you are. You are supposed to take it off. You were Shakira. Ndimdara zobi nemdzimai wavo. Ava ndimdara nemdzimai wavo. Ndimdara namidhemu. Doi. Yes, Mana. Natasha Mana. Yes, she's only 14. And a yellow, yeah, she's only 14. Mana. Doi is swimming there. Doi. Zana bafai zaka zara mudikiri. Abafai no sneaky anyway. Ava ndimdara namchemberi ari pakona. Vaya kuzosasa navo vari kunuku. Vari kusasana zvavo vari kunuku. Guys, vana vari kungonakirwa varungu. Brian, tave mu level 1 munomu, tave ku level 1 kunoku, so we are allowed kuita zvese izvi. We are tave mu level 1. So tiri mu level 1, but uchipinda manhingikiri ari strict. Ma measurements are strict. Vanoto atori strict zvakasimba. Tiri mu level 1. Mvura yamuri kuona iyi guys, this water that you are seeing guys, iyo imvura inodziya, inopisa. Haipisi zvokupisa zvokuda, the temperature chona iri warm. Saka unongopinda ndosamchona chingopinda hapana twai kutonhwa kuti temperature yemvura iri warm. Mvura idzi dzinodziya, imvura inenge ichidziya ishi. Haisi mvura inotonhora. Chero kwauya muwinter pane pakangosara because vanesa mvura dzinodziya. Vanesa mvura dzinodziya. Vanoungana pakona kana vaona mazara vanoda kunosangana nevana kuzvidi. Amono mudhara uyu ari apa po. Kudai anga achibvisa kabhurugwa rapinda mumvura mudhara uyu chimuona. Mudhara uyu nichetemereni. Apa musati mazara muchazara kuzara zvekuzara zviya. Muchazara.
Urukisana, uda urukisana. Uda urukisana. Uda urukisana mniva nemo. Naisi murungiro staff dafiro uri kubuda pakona apo. Ungari kurira ukashotiro ripinde mvura tione. Autozvumira wa dhara vari apa. Tione. I know the place, Vicky. I know that place, Blight in Pretoria. I know the place where there are so many swimming pools, so many entertainments for kids. And I know I sometimes take them there. I know the place. I sometimes take them there. I know the place. I want to go down ocean in my pakona. Newe zumba umba makombe kukuya ndisina glass rea marula nawe nasishuwa kuchita balance kuya ndisina glass naye zvakwewe ndoti ndikaona vanitarisa kandobvisa kamera kusaidi kwavo ndikaona ndatarisiwa notoroka notorawo zvine staira hauzotoriwo zvokungoti notorawo zvine staira unai ma 34 yenyaya riri kunopinda mvura ma 34 yenyaya ma 34 yenyaya apfeka sim costume akuita kunge hwanana uro rahla kujambira uyo wahla kujambira uyo waita zvekupinda chaiko chakona pamasteps aiwa uyo asi mukadzi wavo uyo aiwa malafington akuti apa asi mudzimai wavo ma34 aungana apa ai aungana apo nebhora ma34 pane ma-life savers anenge akatarisa pane ma-life savers aripo anenge akatitarisa kwavanga vambodana nawo zvona imutoro ndiwane kuvapinzawo kamugaba nai mudharana mumuzinga vambodana nawo kandiwane kuvapinza mugaba nai vakuda kungoiginowana nema onai zvatanga vakugezwa musoro vakugezwa musoro nekumeso ma34 akutamba bhora kose vasingapindi mvura soti vavangorembera pakona vavanyatsoipinda muvaswime vaende pasenta apo wausa mufidi flota hana biflota
Yeah, because I can't see only one. Okay. Yeah, murungwenya akuya manchi. Tofunga akuda kuchibvisa burugwaria. Anongofura chirasha akachinja. Anofura chirasha achinja. Anonga kuda kubvisa burugwa. Yeah, anonga kuda kupinda musungu. Ah, raisa handisvimi makazara vanhu kudai somunenge muchiwetegwawo muina ndini timomweni. Handipindi makadai ndosvima kumba idzi dzakazara vana kudai nechichi vanhu vanowetera imomo handipindi umini. Avangorembera pakona ngavambopindawo mukati. Ndange nchavasindizira kanowira pasefa ava baba nemukadzi ava kezvo. Vanoti ndakamirira ivo panapa kuti vawire mukati umu vanotamba bhora. Nai. Awu. Guys, netball. Hey. Sure, nangangobva kumba kwauya kuzomira mukati memvura, kungomira pakona wongomira mumvura vasingasvimi. Handi munhu unosvima kungomira kungoti tuzu mumvura umu. Kungogara pakona imba vangoti tuzu vari baba. Kawaida vanosvima uko nevamwe vachitamba bhora nevamwe uko. Kezvo. Pange ndichanovapusha namakumboti ndai uko. Nai. Kungakohokera vamwe. Vamwe vari kutamba bhora kuri kunakidza uko. Bhora uko. Iwo ngotumbi vari pakona baba. Kana ndimiwo. Ndotamba bhora uko iwe. Ngoti zviwifi. Kubhora kuri kunakidza uko. Nai. Nai msisi mine musimo uko. Vamwe vatamba bhora uko. Vamwe varume vatopindira kubhora uko varume vakuru chaiva kutotambawo bhora uko varume vakuru vakutotambawo bhora avo. Avavo vatotamba bhora muri kuona ka avo ane zvindebva. Vakutotamba bhora. Avo vari ngosumudza magara vari mumvura imomo. Baba ane zvindebva vatotamba bhora. Muti zvobowa naini kungoya kuhomira pakona zvobowa singaiti kungoya kuzogara pakona ipapa vasaza kupinda mukati zvandoenda uko unogara pache mboni ndakamirira ma30 zenyu arikuda kuchinja aya kuti apfeke swimming costume tonoti vanenge vakadi kana vapfeka swimming costume kandimbosodera sodera kusha tigare tese kuda ndigara apa eora ichega ndigara hamukadzi nevaba Kapi? Akasika mwana kandova yawe ma34 zva. Asi mwana kana wakuru. Handi wakutangezwa na apfeka zvimasini kotomo. Wakutamba netball. Iwa umba. Ndisiye nditore nhau, ndikutapa nhau. Na 3-4 yenyu ayayi.
Kama mdupi ndio mnakatako. Unondonyura ukadofira. Kana wakatako sapi nemvura. But you have a birthday girl, I will swim. Hey, birthday girl, but you, hey, Sanaka Mometi. Somehow swim out. Birthday girl. Ipa baba chibuda mvura ninga kuti towanzara. Andi mvura munosanzara. Muna maya wachinzi una smile. Hakuna nastoeresa magaro. Nasi magaro ose tamaona type netype dzepanapa dzose. Maspika maamplifier. Nedoro. Ona umbuya. Yana batatsina ka skate. Atsenza skate. Au. Nta skate. Skate yero. Skate momenting batu. Mujai na? Age kisima vela kontro ze kadisa bat kisima vela kontro akiri wa isona le bana ba retela ka mapare ba etsang metsang ba tse ke sa batho tsena bo metsina ke tsenela ka kontro mo straight fela tse hai ke tsa bana fela Rashi come birthday girl u khana tsena ka mometsing birthday girl she has more than 6 here, more than 6 like here in SA, more than 6 languages. Mara kurari the way like that's something ngama meeting kurari COVID ifeli. Okay, utsana. Udinza ankap. Third way okay number. Third way vieta giri. Bari aka Easter. Bari alo kurga Easter get. That's why hansa bari kutsole Easter ni thing like for celebrate le kama thing. Yeah, third way. Hey, akis. What is it? She won it. I think she's now. I'm going to go. But I'm just in the wall. But I'm just going to go. But I'm going to get you on Bremon. Pitch with you. Okay, guys. I'm going to switch it off. I want to buy them food. Let me order them food. What can you Man can go anywhere. To order food. Can someone phone you my special on the good? Because I wonder when and you know data. I want data. Didn't go near WhatsApp band. You want to go spot it.
maybe I'm going Hey, mawana nyaya nhasi. Guys nibokata ndiva order food because anacho vakawanda. Saka since vauya kuzocelebrate vaone shamwari yavo nemwana food iri pandiri. So ndangonzwa usimbokubika and what and what not. Plus chikafu chekubikwa ichimungoza necovid iyi. Saka kutoita zvokuorder maybe wimpy nando steers nandos machochos mochachos spare. You are ordering via Mr. P. Yes, Mr. G. Mr. G. Yeah, because I think that those ones they deliver. It's cheaper, ne? So because there are many now, I need to check where they are specials so that I can buy from there. It don't even be more than 50 rand Each. No. To deliver, it won't be more than 50 rand. Other than for me to go and stand in the queues wherever, it's rather they bring it here. Pizza. Pizza. The bonus pizza is boring. Weekend you wait maybe an hour or 1.5 hours. During weekend like this, the bonus it's kind of busy. I'm gonna change the pizza. What can get pizza? Pizza only what can get on No, we buy that one. The triple one. And then vakanakira anastairs vanenge vane vatuma uyu tokuti mumwe nemumwe anowana yake package yakazvimirira intongo iri yemunhu yakazvimirira like inenge ine nyama yacho ine machips acho zvese andowana maybe inenge ichitakana kuma 75 80 rand 90 rand ichori yemunhu wani yakadaro. No seafood for kids. No seafood for kids. I know. I'm the only one anyway who likes prawns. The others, they don't like prawns. But it looks like mafele. I'm very confused. And when I'm cooler box, I'm making some drinks. Oh yeah, I'm cup. And I want to too little. Anzi Nando's, yeah, Nando's story Nando's kana stairs. Kana ire mazifuta eliro ichi KFC. Mazifuta. And then no abvunza, go and ask them kuti vaisira chi. Ke vanoda here. Chicken licken. Anzi ma fries. What's mafele? Mafele mapete. Mafele mapete. One popote. Ingo biza burgore impinde mvura mtikuone. Musango popote. Right guys, again ndikati ndozo kana vakutamba, kana vakujaiva. Vanhu ndatengere vana KFC. Right. Tana reka ndikuudze manje vanava ne KFC. Iwo noti handitengeri vana KFC kana vachibva kuchikoro masikati apa vana ava vanoseva ma 30 rand. Kune special kune menu 30 rand. Is it so 40 rand or so? Every day vachibva kuchikoro chikoro chavo chinovanotopfuura nepa KFC padhuze pa opposite. Unototi lunch box haatoende nayo kuchikoro anonotenga KFC yoyo. Saka zvakafanana. KFC ine ice cream ya ine chinonzi street wise what zviya. Kune milkshake yayo iriko aiwa ice cream ye Oreo imwe vanotoita kuseva mari kuti kana ukaona KFC iyo iri kubvira kuchikoro kwavo yakaungana inoita mari nechikoro icho chichi because vana vanenge vakazara ipapo uchida usingati vanongodya KFC vana vanongodya KFC vana. Makamboona vane kuGreenville nevava veFranceville vachibva kunhanti pane Nando's papa mazarira vanenge vakaita vane chamari nevane vava vachitenga zvima ice cream zvene zvima street wise. Yes, Cheza, you can't stop kids from eating junky foods. You can't. Because the moment you give them, like mine, she doesn't want to take money to lunchbox to school. She doesn't want to take lunchbox. If you force her to take lunchbox, and then my fruits, chete. She takes only fruits, grapes, pears, apples, or chocolate, chete. Those are not other. Besides that, other cash.
ukamutaimira masikati uchinda unomupika apwa anenge ari pagesi. Ava Ne baba. baba Una baba vari mukuru vari kutokandira nawo bhora nevana. vari kutamba zvoni bhora ndozvona munoda munonakisa. Mukazi wemurume akagara pakona ako kupa zvavapinda. Chicken licken, maybe my hot wings. Whenever they don't eat junky food when you are there. When you are not there, that's their food. That's their food. Again, the catch guys, ndivatengere chikafu chacho, ndono ndivatengere. Kana vabuda mumvura vakuya kuzotamba ndodzoka. Ndova ndipedza.